Pfumo reropa chitsauko 16. Tanga neropa akanga abatwa zvichinzi mwoyo wake unodiwa namambo. Zvino kuzoti vasvika kwa mambo, varwi vakapira nyaya iyi kuna mambo wavo. Vakamutaurira nezvatanga neropa. Vakamutaurira nezvokuuraya vanhu vazhinji kwaakanga aita. Mushure mezvi vakamupa zvombo zvatanga neropa zvose noupfumi hwavakanga vatapa. Izvi zvakafadza mambo chaizvo, kunyange vanhu vake vazhinji vakanga vaurayiwa, nokuti mambo uyu aida upfumi chaizvo. Asi aiti ukamuti mupfumi, ainge achakuponda. Guta ramambo rakanga riri pachikomo. Raionekwa munhu ari kure chaizvo. Imba yavahosi yakanga yakavakirwa paruware. Mambo akanga asingawanzogara mavahosi, asi mumukaranga wake. Umu ndomumusha makasvikogara tanga neropa. Kwaari musha uyu wakanga wakanaka kupinda wamambo Ndyire. Kwakapera mazuva mazhinji kwazvo asati aona mambo. Mumwe musi achitema zvake huni dzepadare, mambo akasvika nopaakanga ari. Akamukwazisa. Mushure mekubvunzana upenyu, mambo akamuti, nditevere. Vakasvika pane mumwe mwacha mukuru. Mambo akadzika pfumo rake ndokutanga kumubvunza, iwe muranda, ndakanzwa kuti uri murwi wamandiriri. Ungandiudze here kumusha kwako, baba wako nerudzi rwako? Tanga neropa akanga akangwara. Akanga asingati akasangana nomunhu waasingazivi omutaurira zviri mumwoyo make. Aimbomira ofunga, kwete zvinoita vamwe vanhu vanoti vakasangana nomunhu zuva rimwe chete waasingazivi ofushunirirwa zvose. Zvaakanga abvunzwa akataura nepaaigona. Changamire, nezvekugona kwangu kurwa, hapana zvandingakuudzai, nokuti kunyange kumusha kwangu hapana anosvika paneni. Kubvira chikuriro changu handisati ndambopotsa. Uri kureva kuti wakazvarwa wakadaro here? Kwete Changamire, asi kutoti handigoni kuzvitsanangura. Ndinogona kudzidzisa munhu chete. Kumusha kwako ndekupi? Kumusha kwangu ndaigona kukunongedzera ndisati ndabatwa, asi zvino handifungi kuti ndingakunongedzera. Baba wangu wamandibvunza handina, akafa. Tarisa uone, ukanyatsondiudza nezveupenyu hwako handikuurayi, asi ukaita zvokutamba neni zvinoipa. Iwe ndiwe munhu handiri kuda, nekuti ndine muti wandiri kuda kusanganisa nemwoyo wako. Zvose zvakanaka Changamire, kana muti wamareva uchizobatsira mhuri yenyu kuti vanakomana venyu vakure vari varume chaivo. Mambo akamira akagofunga, apa unenge wareva, ndinoda kuti vana vangu vazova varwi chaivo kana vava vanhu. Zvino zvawati unogona kudzidzisa munhu kuita sewe, ndochikupa vana vangu. Asi usamboedza zvako kutiza, nokuti hapana kwaungaenda. Kudzidzisa ibasa rinonetsa. Vadzidzisi vanozviziva izvi. Basa iri rinoda munhu ane mwoyo chena, munhu asingashatirwi nokukurumidza, munhu anoda vana. Tanga akapiwa vanakomana vamambo vaviri kuti avadzidzise nezvemabasa omusango, kuvhima nokugona kuzvibatsira kana vasangana neshumba. Ava vana vakanga vava vakomana vakuru, nokudaro hazvina kunyanya kunetsa. Mushure memwedzi inenge yakati, vakaziva zvokuti Tanga neropa akadzoka otya kuti dzimwe nguva vachakaromukunda. Kuzoti aona kuti vava kuziva, akagadzira nababa vavo kuti vaende musango navo. Mambo akati zvakanaka ndokuenda navo musango,
namamwe machinda ake kunovhima. Vava musango, ava vana vakaita mashiripiti. Hakuzenge kubaya muka kwakadaro. Varume vakuru vakaramba vangoshama. Kana iye mambo akabva afadzwa chaizvo. Ava vana vakaziva kubaya kupinda varume vakuru vazhinji vomunyika yamambo uyu. Dai pasina pfumo rake negano zvakanga zvavigwa namambo, Tanganero paida yakatiza nyore nyore. Asi pamusana pezvinhu zvake izvi haana kuda kutiza. Akanga akamirira nguva yaakanga achazogona kuzvitora. Akamirira kwamakore maviri, asi nguva haina kusvika. Aneta zvino nokugarira. Akafunga zvekuti achiwana nokugara munyika iyi pane kuenda kumusha kwake achisiya pfumo rake. Rimwe zuva Tanganeropa achigadzira duu rake rehove masikati, akasimudza musoro, akaona musikana akanga ava pedyo naye chaizvo. Musikana uyu aiva murefu, mutema, achinge mushava. Muno yake yakanga yakati twii kumira. Nzeve chete ndidzo dzakanga dzakaramwa musoro. Mumaoko aiva nezvimwe zvinhu zvainge ndarira kana mitando. Makumbo namaoko zvakanga zvisinganyatsoonekwa pamusana pamachira akanga akapfeka. Pachimiro mwana uyu akanga akazvarwa. Tanganeropa zvaakamuona mukanwa makaoma nokuti akanga asatamboona zvakadaro. Akafunga kuti zvimwe muzungu, asi chakamushamisa ndechekuti akanga aine ganda demase rake. Akati nechemumwoyo, ndiwo mapudzi anowira kusina hari aya. Zvaakamuona akashaya kuti omukwazisa sei pamusana pepfungwa dzakanga dzapishana mumusoro. Akanzwa ava kumuti manheru panzvimbo pokuti amuti masikati, nokuti zuva rakanga richiri masikati. Masikati haasati ava manheru. Ndanga ndakanganwa. Chinosakisa kuti ukanganwe chii munhu akangwara zvakadai? Indangariro. Chii chinokunetsa munhu ari kufara zvakadai pano pamusha pababa vangu? Tanganeropa akabva abata muromo nokuti akanga asingazivi kuti akanga achitaura nomwanasikana wamambo. Mukweguru, ndanga ndisina kuziva kuti ndimi varidzi vomusha. Hazvikodzeri kuti ini muranda wenyu nditaure nemi. Ngatikurukure zvedu, baba wangu hapo, amai vaenda kurukova. Ayewa, hapana chandingataure nemi, asi dai muri mumwe musikana, ndaidai ndataura zviri kumwoyo kwangu. Ndakuudza kare kuti rega kutya zvako mwanawe. Murume akamira akagoti kunun'unu kufunga, akati ndinofa ndaedza. Munoziva kuti pandakuona ndafunga kuti muri muzungu. Asi kumusha kwako hakuna vanhu vakaita senisu. Vangagona kuvako, asi handisati ndambovaona. Unofunga kuti ndava kuda kuenda, gara zviya, hauna kundiudza zviri kumwoyo kwako kana kuti zviri kukutambudza. Zviri kumwoyo kwangu ndovirima zvangu here? Virima zvako. Munoziva kuti mukuru mutumwa, nzou yakatumwa nesvosve. Muri kuona kugara kwandakaita pano kudai, ndava munhu mukuru. Ndanga ndati, dai zvichigoneka manditsvagira chichembere chokunditsvairira dota. Ndapotsa here? Kwete, hauna kukanganisa, nokuti mwana asingacheme anofira mumbereko. Zvino handitozivi kuti wanga uchida akaita sei. Munoti ndingadii munhu womuranda. Ndinoti zvangu tsapata rukukwe hazvienzani nokuvata pasi. Chero chamunenge mandiwanira. Asi dai ndiri kumusha kwangu, ndaidai ndati nditsvagire akaita semi, asi munongozivawo kuti mwana washe randa kumwe. Musikana akanyemwerera ndokuti, akaita sena haungamuwani kusiya. Unoziva kuti ndiri kutambudzika kwazvo. Regai kuti seka kani isu varanda. Chamungatambudzike chii imi muri varidzi vomusha? Ndo zvaunofunga dai ndine munhu anogona kundiburitsa mumatambudziko aya, handifungi ndikamukanganwa, ndingamupe chaanoda. Dai tisiri varanda,
taiti tipei tione zvatingaita. Handina mhosva nokuti munhu akaita sei chero achigona kundibatsira. Tanganeropa akatarisa kumeso kwomusikana uyu akaona misodzi yobuda. Akati, dondipirai ndinzwe. Uri kundiona kufamba kudai, ndashaya kuti ndoita sei. Baba wangu anoda kuti ndiwanikwe nemumwe murume akapfuma chaizvo, shamwari yavo yavakandizvarira ndichiri mwana mudiki, zvino ina handimudi. Ndakatya kuvataura pamusana pokusada kupondwa. Zvino ndashaya kuti ndodini. Handisi kuona chiri kunetsa apa. Unofanira kutopururudza kuti uri kuda kuwanikwa nemunhu mupfumi, munhu anokupa zvose zvaunoda. Kana uchidaro nemwoyo wose unondishamisa, upfumi hwakanaka kune zvimwe zvinhu kwete pakuwanikwa. Chinhu chikuru pakuwanikwa rudo. Kana munhu akapfuma sei, kana usingamudi hazvina chiyamuro. Ichokwadi kuti munhu anogona kuwanikwa pamusana poupfumi, asi munhu anodaro anofanira kuziva kuti haana kuwanikwa nemurume asi noupfumi. Zvichireva kuti murume wake upfumi. Musi wahunopera ndiwo musi waanoramba murume, uyezve kugara nomurume pamusana poupfumi hakufadzi. Munongogara muchipopotedzana kana kasakupa zvaunoda. Pamusana pezvi ndokusaka ndichiti mwoyo muti unofanira kumera paunoda. Kana usinganditenderi, ndinogona kukuudza zvinhu chaizvo zvakaitika. Vatete vangu vakawanikwa kana kuti vakazvarirwa pamusana poupfumi pamunhu wavakanga vasingadi. Havana kugara nomurume uyu kwenguva ndefu. Pavakangopedza upfumi hwemunhu uyu, vakabva vamuramba. Nhasi vari pano pamusha, vachembera, vava kutambudzika, hapana chavachengeta. Vadzimai ava ndivo vakandiudza zvandakukutaurira. Pamusana pokutambudzika kwavatete vangu, ndiko kusaka ndisingadi kuwanikwa nomunhu wandakuudza. Zvawataura ndazvinzwa, asi ndombonofunga. Zvavakaparadzana Tanganeropa akanga achatsemuka musoro pamusana pokufunga nzira dzokubatsira musikana akanga ari mumatambudziko. Rimwe zuva usiku avete akatanga kupishana nendangariro. Ndoita sei kuti ndinunure mwana uyu? Dai ari mudzimai wangu, ndaigona kutiza naye. Kana kuti dai mamba achida, ndaimuwana ndogara naye pano pamusha pababa vake achifara. Ndinofunga kuti izvi zvingandibatsire, asika mambo haangadi kuti mwana wake awanikwe nomuranda. Kwete, uku kufunga sepwere. Chakanaka ndechekunotaurira baba wake matambudziko emwana wavo. Anoti, ndakazviziva sei. Akapedza mazuva achingorangarira nezvenyaya. Uyuwo musikana akapedza mazuva achida kuona Tanganeropa. Rimwe zuva masikati Tanganeropa achitunga rukukwe rwake. Musikana uya akauya kwaari achida kuzonzwa mhinduro. Akauya achifemereka. Kurumidza kunditaurira zvawafunga, vanhu vava kuzobva vouya. Dzikama zvako, nokuti mandikurumidza akazvara mandinonoke. Hongu, ndakafunga. Pane zvinhu zviviri zvatinogona kuita. Kechiposhi, dai uri mukadzi wangu, taigona kutiza kumusha kwangu. Kana usingade izvi, ndinogona kutiza newe, wonowanikwa zvako kwedu nemwe munhu aunenge uchida. Handina mhosva chero ndaita zvaunoda, nokuti kambudzi kazvarira pane vanhu kati nditandirwe imbwa. Ichokwadi, asi unofanira kusarudza pazvinhu zviviri izvi zvandataura. Ndiwe wakati munhu anofanirwa kuwanikwa newaanoda. Hapana zvandingataura, ndinoda kuita zvaunoda. Zvandinoda zvei zvakare, ini ndiri muranda. Mwana wamambo handiti ndiye ane simba rokutonga. Hongu ane simba rokutonga, asi hafaniri kutonga murume. Chakanaka ngatitize kumusha kwako, unondichengeta nokuti ndatambudzika. Kana zvakadaro, handifungi kuti ndingatambira gudza. Nokuti chinhu kana wochiwana pamusana penhamo, hapana chakanaka. Kwete, hapazi pamusana pamatambudziko. Ndakagara ndada musi uya watakatanga kutaura tose.
Zvino chiteerera unzwe. Wada nemwoyo wako. Ini haundizive kwandinobva. Hauzivi kuti ndiri mhondi here kana kuti kwete. Kana paine chinenge chokuwana, urege kuzochema neni. Handina mhosva kana ukandiuraya zviri nani kuurayiwa nemunhu wandinoda pane kuwanikwa nemunhu wandisingadi. Chokwadi, handisati ndamboona musikana nemwoyo wakaita sowako. Kubvira nhasi uno ndinokutsidzira kuti paunofira ndo pandinofira. Chiona zvandiri kuda ndezvizvi. Baba wako ane pfumo rangu negano, chuma nejira ramashavi ndinoda kuti unouya nazvo. Usatore chisi changu. Kwakanga kuine mwedzi muchena wejena guru. Kudenga nyenyedzi dzakanga dzisinganyatsoonekwi pamusana pomwedzi. Vanhu vose vakanga vachiti zii kusiya kwatanga neropa namazizi. Vanhu vakanga vavata samakava musi uyu. Mambo akanga asingamboroti kuti kunei. Mwedzi uchangoti tiba namakore. Mwanasikana wamambo akasvika pamuhacha wavakanga varangana natanga neropa nezvinhu zvakanga zvarehwa. Akangosvika chete, tanga neropa akapikata pfumo rake nepfudzi, gano mumaoko, akati kune mwana wamambo, tevera, ndini mwana washizha. Ndokubva vati simutoro, asina amuona kusiya kwanyadenga chete. Ndatenda nekuteerera kwenyu.